Dr. Philip Mataranyika veNyaradzo Group vatumira appreciation gift kuna maitete avo maitetiwo vatenda zvikuru vakati aiwa maita basa I appreciate say. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Musikana hazi kumira zvachose aiwa ari kurira mumastreets. Pane maboss moves ari kuitika apa, pane winning yakanyanyisa, pane madoors ari kuvhurika. Aiwa zviri kufamba zvakanaka. So musikana abva adaniwa zvakare kuti vaende kunombonwira vachidya tumawatermeloniwo vachidiscussa zvimwe zvakadaro. Manetizens ari kuti pane possibility yekuti musikana anogona kutongoitwa brand ambassador, but aiwa tiri kufara kuti at least even those vari pamusoro vatoona kuti apa pane talent, apa pane effort zvachose. I think Mr. President must do something for Maitete. You are raising our flag and we are so proud of you. Halala, thank you Mr. Nyaradzo. This is great recognition of hard work. Tangomirira chimwe chete kumukomana wekusimba. Go and see Victor. Do yega nyaya tangomirira panguva yakadai apa. Miwa zatunhu vanowa kugara patebwe inoya tumafruits netumafruit juice nemvura aiwaziva kuti vatorema. Vanyora zvakare Maitete vakati wedwe ndoramba ndichingotenda kwendamboziva kuti kune ka surprise kuNyaradzo pamusoro pegift yandapiwa. Thank you Mr. Mataranyika, may God bless you more. Vazhinji vari kungoti muma ashes oseiwayo, we wish to find our shumba in the ashes. Vamwe ndo vari kuti pain goes straight to Anaconda family. Glory be to God. Congratulations Ambassador Feli. Hatina zera newe. Diko kudai. This is above excellence. Aiwa T for Titende, N for Nyaradzo and the M for Mataranyika. This is so lovely. When you find true love and genuine support, you shine, your strength, ability and talent blossoms. Shumba aiwa tiri kukutendai chaizvo. Gogomurata, I salute the pain. Yekuona mwana wako achita go through a lot, but makaoma gogo, makamira naye, you embraced it. You are seeing the goodness of the Lord you serve in the land of the living. Well done, Maitete. You have proven yourself as a record breaker, history maker and a true leader in your craft. That is something no one can erase. Keep shining. Keep rising up, we are behind you. So ndo zviri kufarirwa nemanetizens kukanzi aiwa musikana paakwira ameno akadzika tiripo tichingori maambulance. Wow, tichapedza vhiki rese tichingoti aiwa musikana wadadisa. Thank you so much for watching and please don't forget to like and subscribe.